Fellow Zimbabweans, Pachipamwe, this is yours truly again. Blessed Runesu Geza, Comrade Bombshell. Since my last address, I've been observing the political developments in our beloved Zimbabwe. On 31st March 2025, we made a strong expression of our displeasure with the way the country is being run. Mnangagwa responded by arresting 1 or 2 of our combatants. We stand firmly with them and assure them they will be released soon. We send the same message to detained journalist Blessed Mhlanga and all political prisoners of the Mnangagwa regime. Kunze kwakutoyedza. Emerson Mnangagwa is going. There are no two ways about that. So far, we put an end to the 23rd nonsense. Only a delusionally few like Daniel Garwe still hold on to that dream. Tinozviziva kuti mabasa emapirisi epfungwa. Daniel Garwe murwere wepfungwa anomwa mapirisi. Saka dzinombotacha. Fellow Zimbabweans, in the past 2 weeks, we have unified citizens towards a common goal to fight for a Zimbabwe where our aspirations are realized. In this instance, only Mnangagwa and his corrupt Gananda stand in between. But I'm happy that as Zimbabweans, we now have a united resolve that Zimbabwe comes first before anything and anyone else. That Mnangagwa's corrupt regime must go. That this suffering and the neglect of our people must end. That Zimbabwe must rise and be a nation where prosperity is a lived reality for all. Vanhu vari kutambura. It's not a secret. It should pain all of you that recently a talented musician, Tatenda Pinches, died crying for painkillers at the country's largest referral hospital. Zvigananda zviri kuita mota dzekukusha, yet there is silent genocide in the country. Zvinorwadza vanhu vakawanda, zvinorwadza vanhu veZimbabwe kuti mishonga here kana vana Mnangagwa nezvigananda vachiona vanhu vachifa mafiro avari kuita vanoti kudii zvese kana uchingori president uchiona mari we don't care but we know kuti mari iri kuwanikwa nana nezvigananda imari yehuori but zvese wapresident unoona mari yehuori ichiitwa misdirected kunyaya dzepleasure kunyaya dzekutekerana magirlfriends mumahospital mako vanhu vachifa nokushaya mapirisi mumahospital mako vanhu vachibhandedzwa nemakadhibox zvinonyadzisa zvinongoreva kuti pfungwa dzako hadzichatori zvakanaka. Saka fellow Zimbabweans, this calls for unity to remove Mnangagwa. United, we will realize the liberation struggle vision of a Zimbabwe yeguta ruzhinji. The message is now on the wall for Mnangagwa and his Gandandas to read. We are aware that what they are doing now
are the actions of a dying horse. Do not be distracted. On 2 April, I told you that we are running a process to impeach Mnangagwa because he is now incapacitated. He is suffering from vascular dementia, a serious mental health condition, right? He is unfit to continue working as President of the Republic of Zimbabwe. His condition has created a vacuum. Saka muri kuona muri yeZimbabwe tiri kutongwa doom. Saka doom kuti rirambe riripo richititonga tenge takutozviita kunge tese tava mapenzi. Saka hatifaniri kumbofunga kuti roramba riripo here doom ngarichimboenda tione kuti nyika yedu yaenderera mberi. Now Mnangagwa's family and Ganandas vakuita madiro aJorgina neoffice ya president. Unelected people are now exercising Mnangagwa's executive powers and looting the country dry. This is bullshit. This is unacceptable. This cannot be allowed to continue. Many of you have questions about the impeachment process I announced. As you have learned, Mnangagwa connived with Ziambe, with the leader of the House, Mebush Nomona, with the president of the Senate, Mudenda, with the Speaker of the House of Assembly, to delay the impeachment process. The adjourning of Parliament was meant to buy time and give Mnangagwa an opportunity to bribe MPs. Makazionera moga MPs achipuwa ma-states munzvimbo dzisikabvumirwi kunge chivakwa dzimba tinoti ma-wetlands. But because vanhu ava vava so desperate, nokuda kuramba vachidzvanyirira vanhu, nokuda kudzvanyirira zvido zvevanhu, vari kupa ma-MPs kuti ma-MPs vavatenge. Apart from dishing stands to the MPs, we understand that money is moving around, buying MPs as we speak. This is not going to work. To MPs, you are in Parliament because you are servants of the people who elected you to represent them. We are not in Parliament to serve Mnangagwa's pet interest. If you betray those who elected you, you leave people with no choice. You can't be bribed by national resources to act in anti-people activities. We know Mnangagwa and his team have been holding secret meetings to whip MPs to reject the impeachment motion when it comes to Parliament. Mnangagwa should know that his filthy money will not sustain him. His time up. Fellow Zimbabweans, every struggle comes with strategy. Today I want to announce a continuation of measures that we have in place. Do not be mistaken. Everything is on course to ensure Mnangagwa is gone. He is the enemy to progress, to all of us as the people of Zimbabwe. On Tuesday and Wednesday, 22 and 23 April 2025, munhu wese kumba. Every Zimbabwean must stay at home.
We must shut down Zimbabwe completely. This is to make a strong statement to Mnangagwa and his Zvatanga. Shops, industries will not open. Combis will be packed. From the cervix of your home, police will not take us you. But if they ever come to you, you have the right to defend yourselves. Muri Zimbabwe, tauya nestrategy isati takamira kufunga zvinhu zvinoita kuti Mnangagwa aende. Tiri kuona kuti judiciary Mnangagwa akakepcha. Tinoenda kuparliament, Mnangagwa anobvara parliament paanodira. Topinda muroad, Zimbabwe ndo nyika yoga in the whole world inoratidza kuti vanhu vaexercise their constitutional right to demonstrate kana paine zvinhu zvavasati vachada neutungamiriri huripo kana kuti vasati vachada mutungamiriri aripo. Saka zvataona imwe weapon yataona iri effective, we know zvakaoma nokuda kuti mararamiro atava kuita uwandu hwedu hwava from hand to mouth because hakuna mabasa. Saka vanhu vanorarama nongwavha. But muri yeZimbabwe ndiri kukumbirisai iwiponi hombe yoyo yogara kumba, iwiponi hombe hondo indedu tese. Kuenda kwa Mnangagwa kunonakira munhu wese womuZimbabwe. Saka paunenge uri umwe noumwe uoneka uchicontributa kuenda kwa Mnangagwa. So fellow Zimbabweans, we are staying away in order to force Mnangagwa to go. Like I said, his condition has continued to deteriorate. Important decisions affecting the country are now being made in meetings at his farm in Kwekwe, attended by non-elected people. We have been noticing the exposure of corrupt activities conducted by his Zvatangas. Ukino Chivayo got 1.1 billion rands in the Zimbabwe Electoral Commission election material procurement saga. Of that, 800 million went to Chivayo's personal accounts in the South African Financial Intelligence Center noted that most of the money bought luxury items. Chivayo also got $500 million from inflated tenders by Mnangagwa's office in 2024. Linked letters from the Ministry of Finance also show that Finance Secretary George Zvatanga has provided an illegal and unconstitutional bank guarantee for a 20 million US loan to Valley Seeds. According to the letters, Zvatanga claimed that Valley Seeds is owed 191 million by the government. He did not explain how the government ended up having a legacy debt to that shell company established a few years ago. The letters also show the government paying gold incentives of 8 million US a month to a company, Gain Grid
investments owned by Scott Sakupanya. The level of corruption is just mind-blowing, and we cannot continue like this. This shows that the country is being run by someone who is mentally challenged and whose executive powers have been hijacked. So, once again, fellow Zimbabweans, the fate of our country is in our hands. Next Friday, by independence celebrations, akaitwa kugokwe, were a complete disaster. Musavuka kuti zviri zvoga. It was not a coincidence. God uses weather as a weapon of war. Zvinhu izvi zviri mumaoko aMwari. Takutaura norurimi rwechishona semazuva ese. Mhuri yeZimbabwe tinoziva kuti musi wa31 March takada kuratidza kunyunyuta kwedu pautongi hwaMnangagwa, tichida kuti Mnangagwa asiye ofisi. Zvikonzero zvacho ndezvekuti pfungwa dzake hadzichatori zvakanaka. Nyika yamumaoko ezvigananda. Takakutsanangurira kakawanda mabasa ari kuitwa nezvigananda, amwe acho munomaziva. Takabatirwa vanhu vairatidzira vachi-exercise their democratic right kuhurumende yaMnangagwa. Tikabatirwa vanhu vanokwana 102. Pari zvino vanhu ivavo vari mumajere. Pane makomiti akaitwa ari kuedza kuongorora magariro avo vari mumajere kuti vaone zvinokwanisa kuvabatsira. Hatikangamwo futi Comrade Blessed Mhlanga, a journalist ari kugara muusungwa asina mhosva yaakaita. Majournalist ane mvumo yokutora nhau. It's provided for in our constitution. Saka mwana uyu ari mubatwa pasina mhosva yaakaita, aimweto basa rake. Right, mhuri yeZimbabwe, toda kutendai zvakare tichikuratidzai kuti patakatanga nyaya yekuti Mnangagwa ainde, ndezvipi zvatakwanisa kuachiva. Takwanisa kubatanidza vana veZimbabwe vari mukati meZimbabwe nevari kunze, because Zimbabwe ndiyedu tose. Kuva kwavo kunze hakuzi kuda kwavo, kutotiza matambudziko ari munyika mavo. Iko kunze kwacho kwavari kugara, mungava muAfrica, kungava kuAsia, kungava kuEurope, kungava kuStates, magariro avo vari kugara sema second citizens ikoko. Vari kuita mabasa amwe ekuti haatauriki. Asi isu tiine nyika inoerera huchi nemukaka, bali huri kungotapwa navanhu vashomanana, Mnangagwa
nezvigarana zvake mhuri yeZimbabwe ichishupika. Saka kubatana kwedu kwamatiratidza uku tinokufarira zvikuru. Rambai makashinga kusvika munhu yaenda. Chimwe chinhu chatakakwanisa kuti tachive takabatana pamwe chete inyaya ye2030 nonsense. Iye manje hakuna vanhu vakataura nezve2030 kunze kwouya anomwa mapirizi ekupenga. Ende kana munhu uchichengeta tataura kwenguva refu kuti garwe mupengo anomwa mapirizi ekupenga, asi munakagwarora makamuchengeta chete because iyewo ari kupenga. Saka yakuwa hurumende yemapenzi, but we've managed kumisa chinhu chinonzi 2030, right? Takakwanisa zvakare takabatana semhuri yeZimbabwe kusheredzera shutdown. Shutdown yedu yakabudirira zvikuru nokuda kwenyu mhuri yeZimbabwe. Vana Munangagwa vakataya kukutyidzirai vakati muende kumabasa, but makaratidza kubatana mukati hapana chokuenderera kumabasa, because kumabasa kwacho hapana mari yamuri kuora, ende hamungara muchienda kumabasa muchitomwa nehurumende ine munhu ane pfungwa dzisati dzichatora zvakanaka. Saka tinokutendai zvikuru mhuri yeZimbabwe nokugara kudzimba kwamakaita. Chimwe chinhu chatakabudirira nacho, vanhu vakawanda vaifunga kuti impeachment haishandi, but mukuona takadai takanyarara payapa tinenge tichifunga kuti toita sei kuti mhandu iyi iende. Saka tinobuda nemastrategy akasiyana siyana, tikaona kuti right taenda musiti vanhu vedu vasungwa. Saka todii tikati aiwa, kwanditi parliament ndiye vanhu vari muparliament ava ndivedu, havazova Munangagwa, and ivo vanofana kunge vachizviziva izvozvo. Saka takabatana isu nema-MPs edu vakati unzai nyaya kwatiri tidhire nayo muparliament, because hapana munhu achiri kuda Munangagwa. Ndoda kutokutaurirai, ari kugara ari muScaffold zone yake imomo, aifunga kuti munhu wese anomuda. Hakuna kana politburo yose iyaya angosara nemukadzi wake nevashomana, hakuna achamuda. Mucentral committee ndo mandiri inini, handichamudi. Nyaya yekuti zvadzizvo ndinodzingwa nani. Iye ndiye atakatodzinga mucentral committee nezvigananda zvake, hakuna achamuda. Kumaprovince kugrassroots hakuna achamuda. The same applies. Mamasters ema-MP vanhu not Munangagwa, ndosaka vakapuwa mapowers, right, ekuimpicha. Mapowers ekuimpicha vanapuwa napresident, because zvakatoitwa zvaonekwa kuti right, kana president anetsa, imba inokwanisa kumugadzisa ndeipi? Iparliament. Saka ma-MPs ane simba rawo, ndosaka vakati unzai nyaya kwatiri. Saka tinotenda mhuri yeZimbabwe nema-achievements ataita so far, but tinotendawo zvikuru midzimu yeZimbabwe, tinotendawo vemachechi naMwari wedu. Mwari aratidza pachena
panyaya yema-celebration ema-independence celebration musavuka kuti icoincidence kana zvangoitika. Mwari anoshandisa weather sechombo chehondo. Hasati zvamboitika anywhere in the world kuti vanhu vachicelebrate independence weather idisturb, but izvi Mwari agamuchira nokuda kweminamato irikuitwa nemachechi edu. Nokuda kweminamato tinoziva kuti mudzimba umu vanhu havasi kurara vachinamata kuti ene Mwari akomborera nyika yedu. Saka Mwari aratidza simba rake. Ndezvakaita kwaNembudziya, isimba raMwari, kuita kwaMwari. Saka machechi rambai muchinamatira nyika yedu. Midzimu yeZimbabwe rambai muchiono kuti maita zvamunoita kuti Mnangagwa aende. Saka isu muri yeZimbabwe takabatana musi wechipiri, musi wechitatu. I know zvine matambudziko, but ngatiite matambudziko iwawa kwenguva shomanana. Tava kusvika munhu uyu haana 1 month aripo. Ngatibatanei tishinde, tisaenda kumabasa, ngatigarei kudzimba dzedu. Ndapota muri yeZimbabwe. I thank you very much.